ine comrade Bomshogeza vaya vachikonfirma mashoko ekuti aiwa VP Constantino Chiwenga is now forcing the Zimbabwean leader aiwa President Emmerson Mnangagwa unozikanwa is the first secretary for the ruling party ZANU-PF kuti aiwa he must resign but at one condition he must fire Zvikananda vakaita sana Chivhayo Sakupwanya aiwa nevamwe vake vose. Ndisandapinda mashoko ari kuda panguva ino ari kuuya panapa achitaurwa aiwa nakomana BBC anozoratidza kuti hazvisina kumira zvakanaka muZANU-PF. Doti kuwasubscriber wolaika wotina on the bell icon tichipinda panapa muna BBC amudanyira chiti as political temperatures are rising in the ZANU-PF, ED threatened to resign when Chiwenga ordered him to arrest Tagure, Chivhayo and Sakupwanya. Before you think of resigning, you must arrest Chivhayo, Tagure, Sakupwanya and Ngwaya first, Chiwenga said. Comrade Bombshell Runesu Blessed Geza confirmed that. Domash Karuda Pangwa Inwe, particularly VP Constantino Chiwenga Pangwa Inwe, vachigina popularity. Our nema cause and corruption avari kuita. Mashoko ari kuya panapa very fair na Comrade Bombshell Geza vamuri kuona kuita madresses awo. Pangwa Inwe, atiri kunyaso kuona kuti Comrade Bombshell anosupporta kuti VP Constantino Chiwenga auya achisucceeda mutungamiri wenyika. And Pangwa Inwe Bombshell Geza ari kuconfirma kuti Chiwenga is pushing the Zimbabwean leader to resign, but after a fire Zvikananda. Ngoti dzemafunguro enye moti kudi pamusoro penhau iyi iri very concerning. Iri kuona kwanzi mwana wese weZimbabwe ari interested kuti anoziva kuti Zvikananda zvava zvacapture first the ruling party and our country. Panguva ino kuoneka kunzi these are the people vakanga vari involved in making decisions, my decisions enyika yose, and pasina kana munhu one anokwanisa kuopoza. Ngoti dzemafunguro enye munoti kudi pamusoro peinfluence VP Constantino Chiwenga. Panguva ino achionekwa kunzi pamapower transition ese kutanga muna 2017 he was the central point, and panguva ino ari kuonekwa zvekare VP Constantino Chiwenga kuti he love his country. Inagoma section medu dzemafunguro enye munoti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe, like, chit on the bell icon.